Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Ndichaisa link reprofile yangu yekuTikTok. I am now on TikTok. Zvekare ndichange ndichizoposta mamwe maconfessions ikoko kuTikTok, saka ndichaisa link racho mucomment section. Please, you can follow me zvekare kuTikTok. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi, mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo pandakaromba ndainge ndiine makore 26 years ekuberekwa. Ndakaenda kuSouth Africa apo pandainge ndichiri ne20 ndikabva ndachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Saka paprazi ipapo painge pazere vaizviita maZulu, but vazhinji vacho even though vainge vaine zvitupa but vainge vari vekuMozambique. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana nawo nomumwe mudhara uyo aiitawo zvekugadzira mishonga yechivanhu, achitengesera vanhu mishonga yechivanhu zvekare nemaguchu. Ndakatanga kudanana neumwe mukadzi zvekare wechiZulu. Saka mukadzi uyu, she was married, akabva achizondibatisa nesiki, ndikazobatsirwa nasekuru vaya. Ndopatakanyanyisa kutanga kuwirirana ipapo. Ndikachizodzoka kuZimbabwe ndokubva ndachizoroorawo mudzimai wangu ndikazoenda naye kuSouth Africa, tikatanga kushanda tose. Panguva iyo yandakazoromba ndipo apo patakambomiswa basa. Tikabvapo paprazi ipapo ndikazotanga kugara kulocation nemudzimai wangu, asi ndakangoramba ndiine connection nasekuru vaya vekuMozambique. Saka ndichigara mulocation ndakatanga kushandira umwe mudhara aiitawo zvematiles. Mudhara uyu kwava kundinyima mari yangu mushure mekunge ndashanda fortnight yakakwana. Saka mukuzonofamba ndainge ndichiudzwa kuti pandiri painge pakatogarawo mhepo yainge isingatodi chakanaka, ende ndokwainge kuri kutotanga kwenhamo. Saka ndakazotaura naye mudhara uya wekuMozambique ndikati, sekuru, ndo nyaya iri kuno, ndozvandiri kuudzwa. Akanditi uya kuno. At that time ainge ava kushanda pane rimwe prazi. Ndakaenda kukomboni uko kwaainge ava kugara ndokubva achizondipa mushonga. Saka mukunoromba kwandakaita mukoma ndaisatozviziva kuti ndiri kurombeswa, even though zvainge zviri pachena kuti apa zvose zvatiri kuita hazvisisiri zvekuti ndinge ndichidzinga mhepo yakashata isingadi chakanaka pandiri, asi wainge watova urombwa. Saka akanditi tenga mbudzi. Mukomana acho muSouth Africa mbudzi dzinodhura. Ndakareza mari kwava kuchizotenga mbudzi. Ndiye akanditengera mbudzi yacho kumapurazi ikoko. Yakati yatengwa mbudzi ndokubva ndachizodzokera ndiri ndega. Ndichiita zvose izvi mudzimai wangu hapana kana chaainge achitomboziva. Ndokubva tachizouraya mbudzi iyoyo tiri musango. Takati inini, sekuru ivavo nevamwe varume vaviri vakarombawo at the same time pandakaromba. Saka takabatsirana kuchera makomba ainge asina hawo kunyanya kudzika. Umwe neumwe ainge aine mbudzi yake. Saka takauraya mbudzi dziya tirimo musango. Then ndokubva tachizotora misoro yembudzi dziya tikazongonorasira pamharadzano dzenzira. Ndakaitawo saizvozvo, varume vaya vakaita saizvozvo. Sekuru ava vakabva vachizondipa mamwe mafuta. Mafuta awa ainge akaita ered, uye zvekare mukati mekabhodhoro imomo mainge muine kamunzwa kainge karimo. Saka kamunzwa aka, mukoma, ndo kakazopanduka, ndo chikwambo chacho ichocho. Kakazopanduka kamunzwa aka kakandibayira mudzimai wangu. Ndichitaura nemi mukoma, kubva ipapo pandakaromba kusvika pari nhasi, kumhuri kunoberekwa amai vangu zvekare nekumhuri kunoberekwa baba, vanhu vafa vandaurayisa inini including my wife vanokwana ivo kuita 11. Mushure mekunge ndatanga kuita mari, sekuru vaya vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka kabhizinesi kangu ako kekuti ndinongoita
just a normal business. Saka ndiri munhu wekuti ndakangogara ndafarirawo transport industry. Ndokubva ndachizotenga motikari yangu. Ndakatanga ndichiita zveumalaicha. Mushure mekunge ndaita zveumalaicha ndokubva ndachizotengawo kombi. Ndainge ndotakura vanhu from masvingo ndichienda navo kumesina vachinohodha, ndodzoka navo. Kombi 1 iya yakabereka mamwe makombi avo ainge ofamba local. Kudzamara ndazotenga truck zvekare nebhazi. Kusvika pari nhasi ndine matrucks angu zvekare nemabhazi avo anofamba local. Asi mudzimai handichina, kutoroora ndinoda, asi ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichimirira nguva. Handizivi kuti nguva yacho ichazokwana zvadii, kana mwana handina. Mudzimai wangu uyu akachizonobata kabhodhoro kaya zvinova zviri zvimwe zvakazopandutsa kamunzwa kainge kachigara karimo mumafuta elaki. Yambiro yangu kune vose avo vachazopiwa mafuta elaki: kana ukangoona wapiwa mafuta elaki wobva wachizoudzwa kunzi mafuta awa kana wamazora haufaniri kuti unge uchizoita chakati nechakati, kana kuti mafuta awa anofanira kuti anga achizogara panzvimbo yakati neyakati, ziva kutoti watorombesewa. Vazhinji venyu varipo pano makatoromba zvenyu, asi zvinhu zvacho zvinenge zvisati zvapanduka, ende zvinhu zvinopanduka nemalevhel akasiyana. Vazhinji vakapiwa zvibhodhoro zvelaki. Hakuna laki rinouya mahara. Laki iroro rinenge ratounzwawo neimwe mhepo inenge isina dzinza newe. Saka pose panonzi pari kushandiswa mhepo isina dzinza newe, zvinoreva kutoti unenge wakatoromba. Saka mukoma ndozvakaitikawo izvi. Mushure mekunge mudzimai wangu ashayika, ndakabva ndachizoudzwa nerimwe voice iro randinongonzwa rinongotaura neni, rinondiudza zvarinenge richida kuti ndige ndichiita. Ini handina chikwambo chekuti ndinochiona physically, chinotongotaura neni ndisingachioni. Chikwambo ichi chakandiudza kuti kana ndisingade kuti bhizinesi rangu ringe richizoparara, ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunodhiginura guva remudzimai wangu tisati taisa tombstone. Ndobva ndachizotora mabhonzo ake. Kana ndamatora ndobva ndachizomaviga pagaraji rangu ririmo munomu muHarare. Ndozvandakaita. Ndakatsvakawo vamwe vakomana zvimastreet kid ndikaenda nazvo kumusha. Pari pakati pawo usiku vakatanga kuchera vakomana, vakafukunura tikabva tachizotora mabhonzo. Ndakatora mabhonzo 2 pamabhonzo awo emudzimai wangu tikauya nawo, then ndini ndakazomacherera hangu ndikamaviga pagaraji pangu. Ndozvinondichengetera bhizinesi rangu. Ini mabhazi angu kana achifamba haumbofi wakanzwa zvichinzi bhazi rangu razoita breakdown, uye zvekare nematraki angu anongofamba. Handina motikari inofambira mahara ini. My trucks never break down. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Vane dehenya iro ravanga vachiti vanaro mukoma vedu ava ravanotaura naro. Dehenya iroro hamene kuti dehenya iri vakazoriwana kopi, but vangoti ndine dehenya iro randinotaura naro. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti pataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti I sacrificed my newborn daughter for wealth. Saka iye mwana wangu uyu wandakachekeresa aine 7 years akachizoshandurwa kwava kuitwa nyoka. Saka nyoka iyi inogara mubread bin. Maid wedu akambopodza asangana nayo. Isuwo tigere kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa after I had been dumped by my husband. Ndakatomborwara chaiko nekuda kwestress. Ndauyawo kuno ndikazosangana nemurume uyo akazova murume wangu. Taishingirira kuti tinge tichiita something muupenyu, but kana life yako yakasungwa hauna chaunenge uchikwanisa kuita, unenge uchingotenderera uri panzvimbo imwe chete.
saka ndakabva ndachizonzi ini ndainge ndiine manjuzu mukuzonosimbiserwa manjuzu aya ainge ari pandiri ndopakuzonorombesewa. Ndakarombeswawo nevamwe gogo avo vainge vachizviti ivo vane shavi rekumvura. Nemurume wangu takarombeswa pamwe chete, saka takabva tachizonzi mwana wangu uyo wandainge ndichazozvara, mwana uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizomuchekeresa. Tikabva tachizoita saizvozvo, mwana uyu takamuchekeresa mukoma ndokubva achizoshanduka kuita nyoka. Saka nyoka iyi inopota ichifamba mudzinza, inonanzva vakomana vose vemudzinza, zvokuti vose avo vachiri kukura vachazongokura zvavo, but havakwanisi kuti vange vachizogara nevakadzi kwenguva refu, nekuti simba vanenge vasina. Kunanzvwa kwavanenge vachiitwa sikarudzi dzavo nenyoka, chikwambo chedu chinenge chichitovatorera urume hwavo vachiri vadiki kudaro. Pari zvino nyoka iyi iri kunyanya kufarira umwe mwana wabankuru, mukoma wemurume wangu. Saka sezvo yava kusamupa zororo apa achiri mwana mudiki zvekuma 12 years, ava kutorwara, ari kungoonda. Vanhu havasi kuziva kuti ko chiri kumuonza chacho chii, asi anzwa nekunanzva sikarudzi yake nenyoka iyi mukoma. Maid wedu akambopotsa aiona, asi yakazokasika yanyangarika. Akati achinovhura bread bin achida kutora chingwa kuti ange achizokwanisa kugadzirira vana mbuva yekuenda nayo kuchikoro, ndopaakaona nyoka. Akangoti mai, iniwo ndikatoziva kutoti there was something that was wrong, asi nyoka yakabva yanyangarika. Ndakangoramba ndakazvivharira bedroom mangu. Akatouya akandinokera akati mama, nyoka nyoka. Ndakazotobuda mushure mekunge ndapedza kudeketerera. Ndakangotora hari yangu ndikadeketerera ndichikumbirira kuti iye maid asazofa ari pamba pedu. Saka maid uyu akachizoenda kuZimbabwe akarwara zvakaomarara. Ini nemurume wangu taingorara takabata hari. Urombwa dzimwe nguva mukoma unochiona, takanzi tinge tichirara usiku hwose takabata hari. Dzimwe nguva zvataizoita mukoma ndezvekuti taizongotora magumbeze tobva tangogara apa takabata hari takazendama nemadziro, nekuti usiku hwose taifanira kurara takaibata kuitira kuti hama dzamaidi pakuzonofamba dzisazozvibata kuti ini nemurume wangu takaromba. Vakafamba mukoma vakadyiwa mari nen'anga dzakasiyana-siyana, asi vainge vachingoudzwa zvinhu zvakasiyana. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Hanzi kuromba kune basa mukoma Nashi. Shuwa kurara usiku hwose wakangogukuchira hari. Pakaipa. Ameno kune avo vanoti vanoda kuromba. Do not forget to send ma reactions enyu tinge tichizoposta zvekare pano pachannel yedu. You can send ma reactions enyu kwandiri. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, mondiregererawo mukoma. Ininiwo ndiri fata, ndiri murume ndabve zera. Ichiwo ndo chivi chandakaita. Ndakatadzirawo chechi uye zvekare ndikatadzira Mwari. Musazopa vanhu mafoni namba angu kana kuudza vanhu kuti ndatumidzira meseji yangu iyi ndichishandisa namba yekunyika kupi. It was a conspiracy, uye ndakatumwa kuti ndinge ndichiisirawo umwe wemuchechi mushonga muholy communion wine. Akatofa painge pachidiwa funeral policy yake. Handikwanisi hangu kukuudzai zvinhu zvakawanda, but zvinhu izvi zvakaitikawo apo pandainge ndichiriwo mukomana wechidiki. Ndakatongonzi ndinge ndichiita saizvozvo ndikaisa poison, munhu kwava kutofa.
Saka mushure mekunge ndaisa poison, ndaiwanzo kuti kana huri usiku ndaitonzwa achitotaura neni murume iyeye uyo watainge takauraya. Funeral policy yake yakaitwa cash out, mari dzacho dzikashandiswa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna fata avo. Hanzi ndiri murume ndabve zera, asi izvi ndo zvakaitika muhudiki hwangu. Hanzi ndakatumwa kuisa poison muwine yeHoly Communion. Hanzi it was a conspiracy. Pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinobva kunyanga. Kubva zvandakauya kuno kuJoni handina kana kuzombogara, ndakadzokerako kumusha nekuda kweizvo zvakaitika kumusha. Ndainge ndiine friend yangu, saka takabva tachizoenda kuMozambique tichida kuromba. Saka tasvikako kuMozambique ndakabva ndachizotorwa neumwewo uyo ainge achishandidzana nen'anga yacho yatainge tichida kuti inge ichizotirombesa. Ndakangotorwa ndikaendeswa parutivi, ndikabva ndachizoudzwa kuti pakati pedu tiri vaviri pane one aifanira kuti ange achizofa, ende uyo ainge achazouraya umwe wake aizopiwa mari. Saka vainge vatanga neni vachida kundibvunza kuti ndaizvikwanisa here vasati vabvunza friend yangu. Ndakangobvumira mudenga ndikati kana kuri kunzi inini ndikaramba, kana vakazoudza friend yangu akabvuma, zvinoreva kutoti kunenge kuri kufa kwangu. Mukoma friend yangu akaurayirwa mumunda weChibage. Mushure mekunge aurayiwa, apo paakazotanga kutorerwa mapatsi echitunha chake, ipapo ndainge ndiripo. Ndakazonzi ndinge ndichizotora matumbu ake. Iye akaradzikwa apa painge paine mbudzi yainge yakaradzikwa pasaidhi. Saka matumbu embudzi akangotorwa ndokubva achizoiswa mudumbu mechitunha chefriend yangu. Matumbu ake akatorwa akaiswawo mudumbu membudzi iyo yainge yaurawa. Kwava kutovigwa. Friend yangu akavigirwa kuMozambique. Kusvika pari nhasi hama dzake hadzitozvizivi kuti ndo zvakaitika. Vazhinji vanongofungidzira kuti akangoendawo kuMozambique kunotsvaka basa. Kwava kutoroverako kuMozambique, asi mukoma zvakaitika ndizvozvo zvekuti friend yangu akaurawa ndakatarisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizobva kumusha ndinge ndichizouya kunoko. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. Mhiko dzacho dzinototyisa dzakaitwa ipapo, kuti munhu anourawa obviswa matumbu ake. Matumbu iwawo obva achizoiswa mumbudzi inenge yakaurawa zvekare. Matumbu embudzi obviswa oiswa maari. Mbudzi iya yobva yavigwawo pasaidhi nemutumbi weuyo akaurawa. Munoti kudii nayo confession iyi? Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, inini ndakatombopotsa ndaitawo mukurumbira nekuda kwemusic, asi producer wangu muSouth African akazoseka zvake one day when we were having our studio session. Akabva ati if you want to go international ndichakuconnecta nemamwe maNigerian, but you must be prepared kuti mwana wako anokwanisa kufa kana kurarama, so that this song can become a big hit. Ndakabva ndaramba mukoma Nash. Kubva ipapo pandakaramba akabva atongondibloka paWhatsApp. Ndainge ndava kuti ndikaenda kustudio kwake aindichaja. Apa ainge atondiudza kuti he wanted to connect me with this other guy, a Nigerian who is an agent but anoshanda neSony Records. Zvokuti zvimwe kuda ndingadai ndakazotova the first Zim International female artist out of South Africa. Ininiwo ndakakurirawo muno muSouth Africa. Vabereki vangu vakauya kuno a very long time ago. Saka chipo changu ndechekuimba. Ndaifungidzirawo kuti ndichaita mukurumbira, asi apo pakuzonzi
you must be prepared kuti mwana wako anokwanisa kufa kuti unge uchizoenda international. Ndakaona kuti it is not even worth it. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi you must be prepared to lose your child kana uchida kuti unge uzova an international artist. Let us talk about it in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Another reminder, ndichaisa link reku TikTok mu comment section so that you can also follow me on TikTok.